but kuti tibatsirwe according nezvemaquotation neni hatisi kukwanisa kubatsirwa nekuti hapana dhokota ari kukwanisa kutipe quotation. Ivo vakapa suggestion yekuti magonzo aya ada kunge achidzoreredza. Vari kutaurei zvavasingazive kuti anoumba ndiani. Ava suggestion here kana kuti i-professional advice. Apa vaitaura according ne-x-ray yanga yabuda kuti pari kunzi pakaseparata. Saka kuseparata zvakuripo pari kukonzera kuti weti iyi kunyange asina nhengo yake handiti yakakwana, weti iyoyo iite sei imire, nekuti haina peinomira. Nokuti vamwewo patakamboenda futi Bulawayo vakati bladha rake idiki, vakatoti isunekiti tingatoti haana bladha. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Muri Zimbabwe zita ndonzi Sylvester Tofumana isimbi yebasa tukusangana pano pa Sly Media TV. Atiti kutsangana nenyaya yakanaka inofadza asi nyaya yedambudziko riri mumusha mababa naamai vandinawo muri kuona pa screen panapa. Tiri kuno kwatiri muno muguta reHarare. Hachana tikutaura kuti tiri kupi. Sekuti toda kutaura nezvenyaya yemwana ane makore 12 ekuberekwa. Watiri kuda kutsvagira rubatsiro panapa kuti tinzwe kuti tasvika sei patiri ipapa. Ndina baba naamai panapa. Regai nditange nababa. Baba makadizve? Tiripo hedu makadivo. Tiripo zita ndiani? Ndinonzi Alexio Marwa. Alexio Marwa. Aiwa tinotenda zvikuru. Mane muri yakakura zvoni? Tine vana 5. Tine vana 5. 2 boys. Right. Watiri kutaura nezvayo inamba chi? Number 2. Inamba 2. Number 2. Aiwa tinotenda. Regai ndichingamidza amai zvekare muchirungu. Amai makadi? Ipo makadiwo. Aiwa tinosimba. Mukoma Sly munowaziya here? Makavaona kupi? Takatovaona nhasi pano. Takavaona nhasi pano. Aiwa tinotenda kuti tasangana tiine chinangwa chekuti tinzwe zvichemo zvamuinazvo tizviise kumhuri yeZimbabwe kuitira kuti vagogona kutibatsira sekukumbira kwamuchange muchiita kwavari. Handiti? Mwana wenyu uyu tisingataura hedu zita rake. Ane makore 12 ekuberekwa. Handiti? Dambudziko riri pamwana nderei? Mwana uyu akazvarwa 2014. Ari mukomana. Akangozvarwa weti yake ichibuda nepanhengo pasipo mukomana. Yaibuda nepai? Nepaguvhu. Achizvarwa. Zvazogadzirwa aine 3 months. Zvaigadzirwa kuti inde panhengo chaipo asi nanhasi anocheka mapamba. Achicheka mapamba kudaro. Tine madambudziko ekuti anocheka mapamba. Pese pari the whole day anocheka mapamba. Pamba asikachoki mapamba mukomana iyeye. Muchikoro mapamba mapamba. Ndozvinoita mukomana. Sometimes ndinotoshaya mari yekutenga mapamba ivavo kuti apfeke. Tombomushamwari timboshingira asi hatina mari. Todaro chaga kuti todini mukomana. Asi zvinhu zvinomurwadza izvo ane 12 years. Nguva yese yakanga asingarwadziwi nazvo. But mwedzi gore rineri kuti munhu akufunga akutanga kurwadziwa nazvo anochema musodzi nedambudziko rainaro iroro. Tiri kuchipatara zvaitaurwa kuti zvinoitika here zvepamwana zvokuti anozvarwa achiita uiwi nepaguvhu? Zvinomboitika kune vamwe vana here? Wakati izvoni zvinoonekwa apo neapo asi hazvisi kazhinji. Ndizvo wakataura.
kana pavakamugadzira handiti kuti aregere kunge achiita wiwi nepaguvhu achiita nekunhengo, nhengo yacho yanga iripo here? Karipo nikapisike pasi padenga hapana, mabhora ake anawo. Saka vachitaura iwo kunze kwekuti agare achipfeka mapamba, pane here zvingaitwe kuti aite zviri normal zvekuti kana akuda kunzwa kuenda kutoilet iye anongozviendera unorwisa ega achikwanisa kuholda back achiita zvinoenderana nenguva yaanenge akunzwa kuda kuita weti iwo vakati kana achinge agadzirwa ndokungasvita basa zvakadai hapana, anoda kugadzirwa. Ndozvavakataura machiremba. Alright. Imi saamai muchisununguka mwana panguva iyoyo zvakakubatai zvakadai? Ndakakatyamara nazvo ini ndaisati ndino zvinhu zvakadai, but zvinhu zvakangouya singafungiri ndangozvigamuchira zvakadaro, zvinhu zvakaoma kutambirika. Tinoziva kuti vanhu vanozenge vachiti makorokoto mazuva iwayo, handiti mwana achangozvarwa. Imi mwoyo menyu muchingoziva kuti vari kunditi makorokoto hangu, asi mwana wangu haana kukwana. Takatarisa nyaya dzekusika rudzi kwake nemaitiro ari kuita weti. Taurai neni kuti chii zvaikubatai panguva iyoyo? Izvine togona kutaura kuti marigamuchira dambudziko asi kuti zvemazuva ekutanga. Mwana wandichimuzvara handina ndakazondio zvakaita mwana wangu, kozi zvinhu zvaindirwadza mumwoyo mangu. Ndakangodza badzi abereki wangu nemasisters angu chete, nekwakabarwa baba vanhu vakangozviona, but wemusociety hapana akazviona, kozi zvinhu zvaindirwadza pamwoyo pangu zvinhu zvamwana izvozvo. Alright. Regai ndimboenda kuna baba ndichadzoka zvekare kwamuri. Baba, mumwe chete makafunga zvakadii mushure mekunge maona kuti ndo zviri pamutumbi wemwana? Zvinhu zvinokachamadza, zvinenge usingazvitarisiri kuti ungawana dambudziko rakadaro. Kufunga chero pataimbofamba mune zvimwe zvipatara, ungati for example pane chimwe chipatara chatakaenda vakatombotidhileya vachideedzana manesi kuti uyai muone zviri mwana ari panapa. Saka zvinhu zvinenge zvichirwadza, pain iyoyo chero uchifamba chero uri pane vamwe hausununguki, because unenge uchifunga kuti apa Mwari semakandisvitsawo padambudziko rakadai. Kazhinji imi muri vanhu vanonamata here kana kuti munoita zvechivanhu zvematare? Tinoenda kuchechi. Munoenda kuchechi? Nyaya yemakamboifambirawo here zvekutiwo kuzvipatara maenda, asi kungofambawo kuti kosei tasangana nedambudziko rakadai? Pakutanga hatina kunge tanyanya kuda kuzvitsvaga, because takaona kuti tikatsvaga tisina kuwana rubatsiro togona kutanga kupinza ruvengo mufamily, tozopesa takunangana uroyi kana kuita sei. Saka aim yedu yanga iri kuti tarisiro yedu yanga iri kuti zvinokasira kugadzirika, tobva tozoendawo kana kufamily kuti onaiwo zvatapindana nazvo izvi, kana kuri kuti vanhu vanozobatana semhuri kuti tifambe tinyatsotsvaga kuti chii tozotsvaga. Saka takangohodha tichingoti titange tawane help, ende muchida kuiwana kumamedical taitopinda muzvipatara zvakasiyana siyana kusangana madhokota wangu. Mataura nyaya yenhingirikini yekuti vanhu vanodeedzana vachiti uya uzoona. Imwe incident futi imwe yakaitika yamunorangarira pakufamba kwamaita muchifambira utano hwemwana, inokurwadzai, inokurangaridzai, inokuita kuti mufunge kuti koMwari sei izvozvo? Imwe yanga iri chinoitika muzvipatara unogona kusangana nevanhu vakasiyana siyana. Pane imwe incident yakaitika ndokati kune pachipatarapo ndine mapepa zanga akakwana, ndine max-ray, but munhu akatambira zvinhu zvangu pakuti averenge zviri pabepa randandinaro akatanga kutonditi hei imimi chii chiri kuitika, inini apa ndiri papain ndokutsvaga help, chii chiri kuitika chichi. Saka dhokota wacho chaicha ndiye akazotomhanya kuuya kutora mapepa andanga
ati ako muri kunetsana nei because ndiri kumuti aiwa verengai zviri papi ndaunzwa kunini mimi verengai zviri pabepaka pamwe pachena handigoni kuona manyorero awaya saka zvinorwadza kuti pamwe unogamuchirwa zvisizvo pamwe unogamuchirwawo zvinokusunungurawo mwana ane 12 years handizvo imu mwana wechikomana imimi anotaurawo nemi kuti kudii sababa pari zvinezvi zvambotaura mai kumashure kwesokuwa anga asina dambudziko rokuti anombotaura kuti chii but pari zvinezvi takuona kuti akufunga manje saka pamwe unenge achingomuti aiwa ndozviripo kana mukange tawanawo zvatawanawo shandisa pari zvino asati ambobvunza asi unongozviona kuti munhu akutotanga kutozvidya brain kuchikoro performance yake yakamira pakutanga aimbogona but iko zvinezvi ari kudzikira inyaya yekuti pamwewo zvinhu zvakatiomera tisina mari yekuti aende kumaheke pachoko kuma-extra lessons ndatoti maheke ma-extra lessons pamwe tisinawo mari plus ona iyewo unongoona kuti maybewo pakunge ari kuchikoro nevamwe kuda zviri kunga zvinenge zvisingamufambiri zvakanaka atichidzare kuchipatara vari kuti amai vataura kuti nhengo idiki handiti zvepazera rake handiti kuchipatara vari kuti chii chinofanira kuitwa operation ida kuachivha chii ndeyekuti nhengo ikure here ndeyekuti agona kuti auyiwe zvakanaka here ndeyekuti vari kuti chii chavanokwanisa kugadzira pane zviripo kuti zvive zviri nani pakufamba kwatinoita x-ray chaicho atakazopedzisira kutorwa vari kuti mabhonzo ake acho epabladha akaseparata saka ndo anoda kuti agadzirwa kuti kana agadzirwa wetiyo napo kumbozorora iri handiti nokuti munhu anoita weti kakuda ndauda kuita weti apa haasi kukwanisa kuita izvozvo saka kana zvadaro vanoti vanoda kuzopwanya kunze kapisi kacho karipo vokanama mhene kuti vanoda kuzesabe chubhu here kana kuti voita sei saka vari kuti tiwane ari kudzoreredza bhonzo iroro ndopaane nyaya yedu hatisati tawana dokta ari kukwanisa kumira kuti hai zvinhu ndiri kuzvikwanisa tafamba zvipatara zvakawanda asi hapana result kuti tawana munhu anoti inozvigona chero kanyati aiwa toda hedu zvokuti tirapiwe outside the kumahavhenyu zviya zvese zvokuti aiwa chitiupai quotation havabvumi vanongoti aiwa timirirai unobatsirwa zvakachipa izvo zvamuri kuda zvodhura hapana ari kude quotation kuti aiwa inini ndinozvigona nequotation ya tsvagai mari yakati ndopatatine challenge hombe yekuti tiri kushayiwa dokta nokuti kumashure uko takatombonge taonawo vamwe mumachechi vechiwe toti aiwa demi kana mangoona kuti maane quotation togona kuzopinda tokubatsirai but kuti tibatsirwe according nezvemaquotation neni hatisi kukwanisa kubatsirwa nekuti hapana dokta ari kukwanisa kutipe quotation ivo vakapa suggestion yekuti mabhonzo aya arida kunge achidzoreredza vari kutaurei zvavasingazive kuti anoumba ndiani ava suggestion here kana kuti i-professional advice apapa vaitaura according ne-x-ray yanga yabuda kuti pari kunzi pakaseparata saka kuseparata zvakuripo pari kukonzera kuti weti iyi kunyange asina nhengo yake handiti yakakwana weti iyoyo iite sei imire nekuti haina peinomira nokuti vamwewo patakamboenda futi bulawayo vakati bladha rake idiki vakatoti isunekiti tingatoti haana bladha saka panomire weti iyoyo hapatorina takura kuti pakurarama kwake manje zvirava kuti weti inongobuda chero nguva haimiri saka achizoshandisa iwo mapamba iwaya kuti awane kudii kudandarawo nekufambawo pane vamwe taura kuti nyaya yekuti zero raave pa12 years ari mukomana achipfeka mapamba pasi petrauzi ndo zvinhu zvakumuafectawo futi izvozvo zvokuti kana achitamba nevamwe anogona kunzi ndosaka wakapfeka pamba
saka zvakunyanya kutomubata izvozvo. Plus mapambazi acho ataishandisa amadiki, akutomucheka zvichiuno chese kuti akutongodhunza kwakutoita zvokusunga bhezi. Aya acho aya vanhu vakuru hatikwanisi kumaafodha. Tichitarisa pari zvinezvi ari kushandisa mangani pazuva? Zvino kana kuri kuti kuri season yekunaya kana yemuchando yatiri kuenda, achienda kuchikoro anototakura 5. Manheru anogona kushandisa 2 kana 3 ndonge akwanisawo kumuka. Pamwe pacho hazomuki, anozongotota nemabhurangeti ake. Asi achienda kuchikoro anototakura 5 everyday. Kuita kuti pabreak wanondochinjawo, panzwawo kuti ndatota anotaurirawo ticha wondochinja. Iko kuchikoro kana achitaura anoti vamwe vanodzidza navo vanoti isusu pamwe kana akati pane zviri zvaitika kuti asekwa aita sei, togona kuenda kundotaura naticha wacho kuti kubva achiri mudiki ticha wega ticha tichitomuudza kana chero akachinjwa ticha totondotaura naye ticha mwana uyu ane problem yakati. Saka kana mukazonzwawo kuti ndoda kudai munoita sei, munomutendera kuti aende kundozvibatsira. Rikanditi kuna amai, pane zvataura nababa, pane zvimwe here zvamuda kuwedzera, pane zvavatingati vasiyirira tichitarisa upenyu hwake hwese, everyday life, marutini ake, pakushandiswa kwemapamba ikoko nekufamba kwamakaita kuzvipatara? Tikangoti since munhu akura mapamba akupfeka maamadiki. Akanga auya akawanda here? Makamawana akawanda here? Hanti anotengwa mazese sekuziva kwandinoita? Ndinotenga hangu mapeki ma100 aya. Ndikaonawo mari tenge ma100, ndikashayawo ndotenge $5 mapeki. Saka mapamba chaanopfeka anenge akuita madiki. Hembe dzake dziri kufa nayo yeweti iyoyo. Hembe dzake dziri kufa neweti. Dzinobvaruka hembe dzake hadzigari. Ndokunamba ndakatsvaga hembe apo neapo because weti inenge ichiuraya hembe. Ndiyo challenge yandinayo pahembe dzake izvozvo zvinhu zvandinazvo. Kubva kana akapfeka mapamba asi kura kuti ndo akugama weti achinozosvika sei pahembe? Inobuda weti pamapamba inotobuda because mapamba amadiki kwaari. Inotobuda achiya pahembe. Izvo kuchikoro anotane mapeya 2 emauniform. Akaenda kuchikoro makuseni atuta ochinja thing neuniform. Esambhegi andanazvo kuchikoro. Sachishuwo chenyu ndechekuti tiite sei going forward? Muri kungoda mapamba here? Muda night operation here? Muda kuti abatsirwe nevanhu vanogona kumugadzira? Tiudzei. Ini ndandikuda kuti mwana agadzirwewo nekuti tibatsirwewo kumapamba uko. Ndikwakunyanya kutema mapamba pahembe dzemwana pakandomera nechikafu zvinhu zvacho zvakatondomera. Sometimes unoona mari yemapamba chikafu washaya. Baba, mashoko enyu ekupedzisira, chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe tiri pano paSly Media TV. Isusu chikumbiro chedu ndechekuti parega nditange ndichiti any help yatakwanisa kuwana sekutaura kuri kuita mai, nyaya yesipo dzekuti awachirwe hatina. Mauniform acho anenge ari 2 akaendwa nawo ese, manheru ako achwa oda kuyanikwa manheriwa kuti aome mangwana atakure futi adiki aende kuchikoro. Saka tikakwanisa kuwanirwa hedu tichitsvagirwawo zvedu angagona kutibatsira kuti kana paine madhoktors anenge azomirawo pazviri timbowanazvo kubatsira kuti tikawanirwawo saizi chaiyo yemapamba nehembe idzodzo dzokupfeka chero tatangowana kuti awanewo kusunungukawo pane vamwe. Saka akarara usiku chii chinozoitika pamabhurangeti ake? Mabhurangeti acho haatoiti nokuti pamwe haatomuki kuzvichinja. Saka weti yaya inenge yakudini yangobuda. Pamwe dzimwe nguva mapamba anogona kunge akumurwadza tongotanga kurura urare wakadini wakadaro. Because pane dzimwe nguva yekuti anombotaiwa ndiri kurwadziwa because amadiki saka anenge akudzvanya position iya. Tongotanga ngokurura urare wakadini wakadaro. Saka zvinhu zvacho zvese hapana chakamira zvakanaka. Mabhurangeti acho unongoziva weti inodhemeja. Haatorina. Because anenge aida kuwachwa omboyanikwa rimwe rodai, saka sipo dzacho panenge pasina.
vamwe vakabvunza kuti imi baba namai hapana hamuzi kushanda here zvinoita kuti muzosvika pakushaya chouviri? Inini pari zvinezvi handingati ndiri kushanda bcause mandaimboshandashanda kuveza bhizinesi rangu rakatsva nemoto rikapera. Takamboedza kutatarika kuti tichimira tichidaidai bati takasvika pakuimba hati zvatatadza kuzosimuka, saka tiri kungoponawo nemapart time kwakatsva nemoto ndekupi? kuarea 8 mucomplex mundo matime. Taigadzira zvese mawardrobe, makitchen unit, madhivaida. Saka haiko zvino zvakatiomera because pekutotangira pacho hatitorina, tongoponawo nezvimapiece job ngoti anenge aitawo kabasa kake kuti ndibatsirewo tichawana mari yekuti tisimukezve pabhizinesi. Moto yakaramba yakutimisira pasi. Saka kana kune vantu vatsitsi vanoda kukubatsirai vangakubatai panhamba dzipi? Inini dzangu 0772 951 305 ndo nhamba dzangu dzebhadhi. Dzamai munodziziva here kuti amai ndo vanotodziziva? Ngavazvitaurire rumonye haasi kuziva nhamba pamwe nebirthday haarizive takumuisa paspotlight. Taura henyu nhamba dzenyu amai, kana kuti musati mataura nhamba dzenyu pane zvimwe zvamuda kuwedzera tichipedzisa chirongwa chedu chinechi? Ndongoti izvi hapana, zviro zvese izvozvo ndozvangu ndangutaura izvozvo. Dzenyu nhamba dzinodziziva? Dzangu dzinoti 0789 795 496. Penyu panoburitsa zita rekuti chini? Cheri Chimarondo. Kodza baba? Alexio Marwa. Pakanaka, tinotenda kuti vanhu vanzwa chichemo chenyu, vanoda kukufonerai, vanhu vachikufonerai, vamwe vanenge vachititsvagawo isu tichinzwa kuti mune mwari kukwanisa kubatsira nepaanokwanisa napo. Mwanogona kutumirawo dhora ikokechi, manotumira $10 ichibatana iyo tinopedza tasvika somewhere. Uyewo patiri kuisa zvinhu izvi pana nachiremba vanoonawo pamaprograms edu epaSpire Media TV, vanogona kutiudza kuti aiwa zamai zvakati, endai nerodhi iyi, fambai muchienda kuchipatara ichi, aiwa endai munoona nhingi pakati, tichingoona rubatsiro kudai. Senyaya yataisa kuvanhu kutaza sekutaura kwamaita baba kuti maadvice tiri kungoda zvese zvinoita kuti zvitibatsire information yese inoita kuti mwana wedu aite mwana wakanaka. Aiwa ndizvozvo. Tinotenda Mwari vakuitirei zvakanaka, vakusimbisei, uyewo tinokutendai nesimba renyu rokuramba muchichengeta kudai. Chandangofarirawo ndechekuti ndakuwanai muri pamwe chete, mwana wenyu ari second born pavana 5. Vamwe vazhinji vatinoita mainterviews vangadai vasara mukadzi chete. Umwe akatoenda, murume atoenda. Nyanzi vati makamboenda here mukazodzoka? Aiwa, kana kuti timbokonana hatina ba. Takangoti ndo zvatapiwa naMwari, ngatingotitambira zvakadaro. Aiwa, maita basa. Vateri ndiyo mhuri yandasangana nayo tiri muno muguta reHarare. Dambudziko marinzwa chiri musakasaka chinozvinzwira. Tinogara tichitaura panapa kuti wakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira. Wanawo chaunoitawo pamhuri iyoyi. Tinoziva kuti vamwe tinongonzwa muri makomenti chete, asi hapana vanhu chavati vamboitirawo kana munhu wane watakambounza pano paSpire Media TV, basa ndirongokomenta zviri negative chete. Musinawo paunoti ndaisa $5 muakaunti yavo kuti vatengewo mapamba anhasi au ndadidi. Ndo zvatotarisira muZimbabwe yakabatana inonzi inyika yevanhu vanonamata. Isu taisa petro kubva kubhindura kudzoka kuno kuHarare kuti tizobatana navo tichinzwa nyaya yavo neumbo hwacho zvezere. Saka tamirirawo pano ndo pazvatakwanisa izvozvo. Sitandonzovesta takumane simbi yebasa tiri pano paSpire Media TV. Ngatirambe tichishare maprogram akadai, hazvizikanwa kuti wauchashera pamwe ndiye achakwanisa kubatsira mhuri iyoyi. Kungoregera usina kushare zvinogona kutomisa kupedzwa kwedambudziko irori. Tatenda. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success.
Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.